Sana vanhu vese vamire mutaure zvekutaura sanangurai nyaya yamafambira daidzira kuti vanhu vese vazive Ndinoziva inyaya yanyuma izvino aipiri Darlington kumatasha ari kupi Richard Gats ana kuya musungu maiteni ari kupi amana ndifuna ndikuyo right akamangara ndiani ndiani airimbi ichimangarani magarira mukomana maidi mnachadgasi taida kuti avhuneka mimba yake achengete mukadzi vanodii chitaura zindamambotaura sisi halo taura mambanauzwa Ndetse pamuini pacho ndakazomudza kuti mwana ndibva nditi ndandokwanisa kuita kuchengeta mwana zvegare mukadzi anisekudari ndianava olright munhu wacho aripi matini acho anamanagwa asi mangariro hapo akamangarirwa aripi anogara muno muchengeta akamakamuseva here vari vadii vamurangani akasevhiwa here akasebwa nezuro zvinoita here kuti haudhino kuti munhu asevhura atisina ritei ivo vari kuti akasevhiwa nezuro zvinoita here unosevha munhu nezuro kuti auye nhasi vanopenga nomai panangwariwe next week uyai ngavaseve munhu ungaudze munhu kuti mangwana kudiwa kudai zvinoita musaite unhu wakadai munouya next anaunge baba Friday.